Zuva renhasi rinotikoshera tatsikwazve nababa wedu Shumba Murambwi, President wedu weRepublic of Zimbabwe. Wane basa rakawanda asi wati kwete rinouya rakatsigirwa nhasi nedelegation yakakura yenhengo dzePolitburo Central Committee nemaministers avo kuti ndiwo musangano wekupedzesera before the 26th of March. Wachisangana nemhuri yavo tichikutendai President. Kuwanda kwakaita vanhu vauya pano vachiuya netsoka, vazhinji havana kana kutakurwa nemabhazi kana nemarori, asi vauya neuwandu hwavo kuti vasangane neni Your Excellency. Asi kuuya uko havaneti, vanoramba vachingouya, wabva kuseni vari pano nanhasi vari kuno nekuti vari kuona hope mamuri Your Excellency, kuti Vision 2030 yekutarisa kuti tichada kuva nemiddle income economy munyika. NDS1 yamakawaisira vari kuona kuti kune light at the end of the tunnel. Ndisingatauri zvakawanda nekuti ndapiwa basa diki diki.